Panguva ino zvonzi history it is now repeating itself. Patiri kuona kuti pane a thread of history iri kubuda panguva inoi iri kunzi aiwa all mazimbabwean leaders aiwa from ZANU-PF vari kuonekwa kunzi they were all removed aiwa by a military coup. Zvava kuonekwa kunzi panguva inoi Zimbabwe payava pamacrossroads panogona kuitika zvekare zviri ngori similar. Sanapena mashoko anobuda nyorwa panapa nethe intelligence unity aiwa yekozwa ndoduba subscribe like what on the bell kuti imina kozwa vanobuda vachiposta aiwa maformer presidents eZimbabwe odanyora chiti history is telling us that since its formation in 1963 ZANU-PF leaders are removed through a coup d'etat. At first it was Ndabaniki Sithole who was overthrown after the Mugagao declaration in Tanzania. Then Mugabe was removed through Operation Restore Leaders in November 2017. Vanobva vanyora aiwa ma ... kuzasi aiwa anora kuti what about now. Tiri kuona kuti as makosi aiwa they are mounting. Tiri kuona kuti maconsolidations of power ari kuitika panguva inoi aringopa a signal yekuti the regime is trying aiwa to play its chess game aiwa kuda kuavoida the same military coup kuti aiwa ibreak iitike zvekare munyika yeZimbabwe. Patiri kuona kuti aiwa vana Anselm Sanyatwe muchiona kuti muvhoko wakaisiwa aiwa kumacommanders aiwa nevamwe vamuri kuona vari kuramba uchifaiwa from the parliament zviitiko zvinyatsoonekwa nevanhu pachena kunzi aiwa the regime is trying to avoid another coup aiwa to okay. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. And on top of that we have seen Christopher Mutsvango akabuda pachena akataura nyika yese yeZimbabwe kuti aiwa muchiona all these people who are being fired or who were fired before the 31st of March they were a threat aiwa to the Zimbabwean leader and vaizikamwa kunzi vanokwanisa ngokonzeresa another coup aiwa to break out. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu za mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.